Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Kusikwa indira shumba inonzi roti kanda chikara choyera matundu taraure kuberekwa nekungagumire musimu rweonde dzimbawa totenda ini ndoitwa George Mukutiri muchibva kwani kudunhurana ndichibva kudunhuro kwa mambo Makumbe ndiri mubhuku kwa Mukutiri kuri kubhoyera ndinozvitenda zvose kune mombe dzangu ikoko anodzitora ndakuda totenda mombe dzane makore anopfuura 5 dzichadzidza kwe achikwekweto maiwe ega ndiupandire madhara anoti kumbarume totenda makapinda mukati memusha muchiti imi makaberekwa nevabereki venyu mukati memusha wekwenyu totenda asi musha wenyu makare kare waitwa chikaranga chaibatwa mukati memusha ikweyo ichokwadi asi nhasi zvaakukushayisa zororo ichokwadi zoro rangu nderekuti vanhu nhasi makare chero waita chikaranga asi nhasi hakuna chichimhisikidza ichokwadi chikaranga ichanga chakachena makare kare asina nhasi uno kune vaakuita chikaranga chematende asina kucheka mukati memusha ichokwadi ndakanzwasi kudaro mukaranga iwe wonditeverera zvandiureva ndaramba rinozonzi mangwana harina kunzwikeyo wanga waripo ndati mukati memusha wemurume uyu mune matende ekuti vanhu vese vanogona kufa pagore panofiwa nevanhu 3 ichokwadi gore richinomarira kuti raakunopera panofiwa nemunhu wechina ichokwadi gore ravhara ichokwadi ukanzwa mwana totenda ndinomuzvizira kwete ndinokutaura zvisipo kwete gore rinodini rinopera patoitecho paafiwa nevanhu vanganai vanhu vechina vechishana anenge achirwara ichokwadi ndiye kaanozopona asi kupona kwacho ndiwe nanhasi uri mutenda ichokwadi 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 unokanzwa ndinotenda unoziva here kuti uri pachijahana ndakanzwasi kudaro yekuti uparare maparare akaita vamwe mukati mezinza rekwako ichokwadi nhaka zinza rekwako haridi rakanaka mukati meupenyu hwekwako ichokwadi nyangwe nemukaranga chaiko rinomutsa muromo mukati memba ichokwadi nekuti haudiwe kuti unge uchigara nemukadzi ichokwadi nekuti unonzwa kusema mukadzi wako zveshuwa pachidimbu unonzwa kumuitira hasha zvokwadi pamwe pacho unotodai watora banga wamubaya afa zvake ndotenda unonzwa ndikuyo ndotenda pamwe pacho unonzwa moyo uda kuuraya mukadzi nekunyeperai kwete unonzwa uda kumuuraya mukadzi akagarapo mbuya mukaita zvekutamba mumwe musi muchauraiwa mazuva andiri kutaura nemwaka ndiri kutaura ndikutaura sendirinorwara asi handirwaribai ndotenda ndikutaura zvandiri kutaura pano ndakagara pana ndotenda mukaita dzimweni dzenguva dzekuti mukabasirikanwa ndingaimberingarimbana murume uyo anokuuraya zvichokwadi asi chichakuuraya handiri chichakuuraya imi mweya wakagara paari ichokwadi wengozi iri mukati memusha wavo nekuti mumusha make makazara munhu dzaiuraya vanhu nekuuraya vanhu nekuuraya vanhu ndotenda wakambozvinzwa ndasandambozvinzwa zvangu musha wako wakauraya vanhu vazhinjiwe ndotenda munonzwa vanhu handiri kunzwa vanapa pamwe pacho vanhu hamunotoziva dzimba rino wakauraya vanhu vari vanhu vemusha make kusaziva vangu pauseni ndiri muduku unzwa vandiri kudara ndotenda chinokutuma kuti chero ukaudzwa chinhu chodaka chakadaniwo nemukaranga unoti anditadzira rega ndimuuraye chii ndisingaziva kuti zviri kuitika unofunga mweya upi nemukaranga agara pakubarira vana mapatya ndofunga kuburitsa pamwe ndichofunga kuti imba yacho dai yaparara ndozvandachofunga kuti adai yaparara nemunisana kwatinotiita kana mimba yacho chai because pane handizivi kuti nekuti
azvotondinetsa kuti sei unozviziva here kuti mumusha mako mune makona eropa? ndakangonzwa kudaro. Unozviziva here kuti mumusha mako mune makona enyanga inobaya vanhu? Ndakangonzwa kudaro. Unozviziva here kuti pandiri kutaura pano nhasi iwe hautenderwi wakaimba yekuti unoita mukadzi wekuti unochembera naye? Ndakanzwa kudero sekudaro. Mukadzi wechingano uyu vane vana awo echi4. saka uyu ndiye ane ropa rakanyatsoreruka chairo kuti muurayi. Kwete handisingisi. Iri kuratidza kuti inenge yaramba iyi. Ndosaka muri pano kuratidza kuti raramba kai? Roza radi? Pada mwana wanhai ngoureiwa yasingadi. Nguva doko yako ndeye kufara nemukadzi. Nguva inoteera ndeye kumufungira rakaipa. Ndonyepa here mbuya iyi? Handi muripo pamurume wenyu? Hamudzi muri uri? Hamudzi muda kuuraiwa vana vavo ivavo vabva muno hamudzi havasi vakewo? Zvingani zvamunoimbiswa kuti muchazviona? Zvekuuraiwa zvandiri kutaura zvingani zvamunoudzwa nemurume nehama dzake pamusoro pano? Haisi mhosva yako muzokurege ndikuregeriyo. Inawe yengozi iri mukati memushoyo kwako. Zvaikuya hupfu zvirimo mukati memushoyo wako iwo. Ndirevereyo zvandotaura. Zvaikuya hupfu zvirimo mukati memushoyo wako. Zvapedza chikafu mukati memushanyo zviriko. Zvinonzi zvii zvaigaya hupfu. Zvigayo. Hazvimo mukati memushoyo. Zviriko. Zvinohengeswa nyama hazviko here mukati memusha wako? Mabhucha ako here mukati memusha wako? Vana vangani vakabudirwa nengozi iye zvinhu zvandikutaura pana? Asi kusaziva nekuti ndiri muduku handinoshande ndichiziva ndisekuti handigareko. Namai vangu shawa wakamboita mbonderewo? Kwete. Wamboramu? Kwete makwangu haisandamurarwa. Wambobaya munhu nebaka? Kwete. Zvino zvoda kuita ngozi iyoyo yakagara pauri kuti ione kuuraya mwana wemwe unoziva kuti mangwana zvinoipa. Asi zvinhu zvandiri kutaura pano mumusha mako hauzviziva here? Semwana mudiki zvimwe zvacho ndozivawo zvimwe zvandaiti mukufambawo mandaingoendawo ndichingotsanangurirwawo kunzi handifana kuita mudzimai nemudzimai wandakapiwa. Kune unodudzawo ari kushandisa even neziya rangu kuti iye apfume ndichitambura. Ndo here zvinozokutuma nhasi uzofunga mweya wekuuraya? Kwete saka mweya unokutuma kuti uuraye nhasi wakambozvibvunza kuti unobva kupi? Kana kumboufambira? Ndotoshaye kuziva kuti unobva kupi? Handizivi kune vanhu vanosimudzira mhepo dzacho handitozivi kuti zviri kufamba. Muri kunzwa nyaya yevarume vaviri vauya nevana? Mukanzwa mai ava kufa kwawo musanotsvaga munhu ndeuyu. Nokuzvinzwa? Hunge achinge aramba kubatsirwa nini? Asi kana achinge abvuma kubatsirwa nini chamubatsira? Pasina izvozvo ndo mweya uri mukati memusha wake. Mhaka ndiri kuona zvinogaisa upfu zvichinge zvakaurayisa vanhu. Ndiri kuona zvinohengeswa nyama zvichinge zvakaurayisa chii vanhu. Ngazvidairewoka. Nesingazivi kuti cheka mungokura handizivo nokuti kumberi kwangu kune vakuru vanei pamusha pako? Vanimino baba vangu vazhinji vachine mari dzavo vane zvinhu zvavo. Inini baba vangu vangodzama madzamiro vakaita ndiri muduku zvinotondishungurudzawo zvekuti pangu vachi ndakamboda kuti tarisa mabvurirawo mutasi wako nandibvurira so. Taura nyaya yako zvakanaka ungagone kundiuraya iwe. Kwete gugu. Kwete seuti. Zvinobva zvadii? Saka ndenzi baba vangu vakangoberwa Rwanda. Saka vamwe vese vana ukwambuya vadiki vakatorwa nasekuru vangu. Saka kuti baba vangu vakangodzama zvisina tsarukano. Zvinonzi mukwasha ivapo akasvika pakunditaurira kuti ndandine 14 years. Ndo mavigiro amunoita here baba venyu vavigwa $20 kumusoro kwavo. Inini ndikabva ndapiwa $20 vanyikino vangu vese vapiwa $20. Inini ndikabva
dzosera hembe dzandandapiwa andaisa mari yacho muhomwe pandaidzotsera wardrobe. Zvikanzi mwana uyu akangwarisa kubvira inini. Saka kubva ipapo vana bamunini wangu wacho ivavo ati kubva pangodza mabomba. Chicha unobata zvinoendeka. Hapana, Bvunza mukadzi wako kuti unoimba nini. Unovimba nini here? Vimbe nini? Bvunza mukadzi wako kuti imba achiri kuida here. Imba uchiri kuida here? Ita hanzi nasekuru kwete. Hani nasekuru kwete. Right, pamusoro changadi. Tingaedzerwe. Iyi nyaya inoda ana tete nani kumusha uku handizi. Regai mubatsirwe dzimwe nyaya dzine chekuita nezvemhepo izvi. Zvemameseji amakabata emafoni aya. Ayo. Ndiyo haiperi. Haiperi. Asi pane kwainoperera. Mukadzi nemurume. Haiperi. Mukadzi nemurume basa ravo nderekuti uyo achiti zvakati, mungoti zvakati, mungoti zvakati, mungoti zvakati. Pane nyaya hombe yamakatishedzera yekuti vana vange vaine chekuita nekumakuva. Mungakurukure nachangamiri tinyatsoinzwisisa kuti iripo here vantu hakuna nyaya yakati. Icho kwadi. Nyaya yakaitika ndeyekuti mwana akauya mukati mumoko mangu aine akambouya mumoko medu aine 2 years. Kubva azotorwa ndobva atorwa namai ndobva aendwa naye. Asiri apo. Aendwa naye mwana uyu akanogara ikoko. Akazouya mumoko mangu last year. Gore rapera riri muna August. Auya mwana akasvikira mumoko mangu. Ndichifamba nemwana akanditaura kuti adedi ini handidyi mhuka ine makumbo 4. Chero mhuka yese ine makumbo 4 handidyi. Ndikati kwenda asi waidya kawanikwa ngombori kuno chero mudiki. Zvikanzi ndakanzi naguku handidyi. Ndobva handiti dedi ndine mapiritsi andinawo andinofanira kumwa. Aya mapiritsi aya anga ari mapiritsi kuti akabatwa chibharo aine 7 years. Saka abatwa chibharo akabapiwa chirwere ndobva apiwa mapiritsi achinyepa mai vachinyepa kuti mapiritsi ebiliasia. Tikabata ndataona tikanobvunza vanoshanda kuchipatara akaona kuti mapiritsi AIDS. Tabva ipapo mwana akazotanga kutaura namai navamwe gogo vatanga tina vasipo vangokarorwa mumusha manamai vemwana uyu musikana. Ndobva ati ndinoya ndichitorwa nagogo everyday panapa tichienda kumakuva kunodya nyama. Saka tadya izvozvo kuri kumusha taipinzwa mazorovera so taibviswa hembe dzese nagogo vari vazukuru vacho vari 6 vaipinzwa vakapfeka tumapendi chete vachinogara chidenderedzwa vakapfunya chisero vachipiwa hari ine ropa vachinwa. Zvakaonekwa nemuroora anova ndogogo vatakanga tina vatakafamba navo vatakamboushedze tikatorwa vhidhiyo nditinawo. Zvikanzi ezvinezvi ndajoinisa mwana mukomana uyu kamukomana kangu kakatojoiniswa kungasingaende pamatwins avo vakaenderwa navo pamatwins ndo pandakavhunduka mushure mekunge vaendeswa pazororo paipai. Mwana ndobva ati mama nhasi ndaenda nana Tuku anagogo vati titakure ana Tuku tiende navo kuzororo kumakuva. Saka vana vasvika ukapiwa zviropa nezvikanganwa hama nekuti anzi nyama dzese dzanga tinzi avakwanise kudzidya. Achingopedza kudaro mwana achienda kuchikoro mai vakatora mwana vachimubvisa pamba. Mwana abva akaita honye dzega dzega menyu nedzakafunda nadzo mumapikicha acho honye menyu nedzisina chinaenhwa kunge ane 3 months asina kubviswa asi manheru aitomuchinja mapamba makuseni akatomupamba rino. Saka zvadaro izvi ndakazoona kuti zvinhu izvi zvitori serious pakuti ivo vakabva kuti tanzi tine mission yekuti tinofanira kuruma bata amai muromo tovaruma apa. Kana tavaruma apa amai vachangoita kaburi kadiki chiburi ichocho havaite 3 days vanobva vafa. Kune matwins avo uyo anenge akati simbe yanzi timurume chigunwe tongomuruma mbichana chigunwe chobva chigunwe chechi changoboka aenda 3 days obva afa. Ndopa ndakavhunduka ndikati no rege ndikufonere ndipo ndakakufonere mukomana kuti ndozviri kuitika. Mira ipapo mwana yari tauya nawo vese ndati mwana uyu ari pano aitaura kuti aita zvinambo vari pano zotikana mukomana wacho izvozvika anonzani anonzi Millicent vese vari 2 vakomana vaivita Vana vasiri vana vamai. havasi vana vamai
ende mukomana wacho mubvakata pafunga zvinhu ezvinezvi akungoita zvibhora mumiri meso chaita chibhora chobva chaita chironda chinobuda hurwa unonhuwa zvisingaiti musoro wese izvi akangoita zvibhora meso zvekuti kusha kuti tingati zvitsinga here zvigoita here hazvinzwisisiki. Zvakura zvakadivana 111 109 saka mukomana akamanja pandakazoona kuti chokwadi mukomana akabva katanga kutaura kunzi nhasi taenda tichitakura magogo vauya vakati mutsvairo wenyu unogara papi. Mukomana akati unogara paseri pesofa kuseri kwedho. Patora mutsvairo ya musikana ndobva hanzi ndiyakaenda akatakurana vakakirana pamutsvairo ya pana gogo vari murusero rwavo. Musikana ndobva panodonhera mamwe wacho akatoratidzwa neni akaparadzwa bva vakadonhera padhuze nemvura vachida kuenda kuzorora. Kamukomana kaindobva kanzi nagogo wacho chimboendawo tone pamberi drive kamukomana bva kagona zvikanzi kuti ndomuda nekuti donhe nekuti ane secret wekuti iwe hauna secret. Pinda aunogara uko kumwari nemukomana kuti afanadi anonzi delight angonesa delight wasa ndiasara nevanhu ndiye mukuru mumba mune vanhu manu uyu ndiye mukuru ndopesa matarizo une makore mangani 11 right nditaurire amsi mwana chii chiri kuitika nagogo gogo vauya vachititora tichienda kumakuva kunenzi kuzororo. Vauya vachititora vakatiisa pachisero tichienda kumakuva gogo tobva tasvika gogo pane pavaitisiya so tobva uyu Blight nagogo vobva enda makuva vavhura makuva vobva vauya nemunhu tobva amina anenge iri kana achekekegani tobva tatomudya kumusha taitinga nazuva kana zakumasai agara kumwana kana zakumasai pane gogo raibata tahari neropa hari neropa iyo taipinda mba nekumashure tichifamba nemashure svika tapinda mba webva taunganidza kudai so tachiraundi gogo bvagara pakati tobva gogo abva timwisa ropa iriyo kana vanhu vavata toenda kumakuva tevhura vanhu todya. vaisi kuvhura nei pamakuva gogo kana vachiri kurangarira ndichasiya mukomana maita sei nagogo tamutsa vanhu gogo vairozotitora vaititora semutsiro vavanoita vanhu vatinoita vanhu toenda mumakuva totanga kumutsa vanhu tavangovaonawo vamapisi tatangodya maenda nei kumakuva maenda nei taenda nemutsvairo nerusero mune makagara pamusoro pemutsvairo muchibhururuka pamakanzi muuraye mama hanzi munodzipa mamenyu mavadzipa kudaro mavaruma apapa ane odonha pasi hanzi munokwira pasi wofamba maruma odonha pasi maruma hanzi munodzipa hanzi ana tu munongoaruma mbobva mati pamwe arumwa nemumwe wake saka maida kunzi mudye mama nana 2 saka mazano muchiri kuenda mani nguva yakareba makapedzera kuenda rini kumakuva achidatanga kuenda uchechi ivo gogo vakati chii pavaitoda kutora andainamatirwa pavaitoda kuuya vabva vadonhera muroti uyezve zvinonzi mwana uyu anoti kana vaenda unorara
vanoti zvinoitika pafoni zvetinoona pafoni anoti iye paroko rwakanzi runotoona zvese zviri kuitika even papi pese paroko rerudyi. Taura kuti zvinoitika paroko pavo. Gogo, ameno chinhu zvavakaisa vabva vati kanoda kuona zvinenge zvichitauriwa nevanhu kana zvanenge uchiitwa kana kuti zvanenge ndichiita unongobaya roko rako waisa pini yakafana neyamama wako kana uchida kuti unotoona zvese kana uda kuti mama wako vajoinedze unongodongerera pini yavo weiona vejoinisawo. Saka iwe waitombombaya paroko wotoona zvinhu zvinenge zvichiitika. Waiona chicha wakamboona. Ndatoona gogo vari kumusha pavanenge vachida kuya tevaona but pavanenge vachitimutsa una mama vanozvinzwi kana kuti pone munhu auya vanongoya achingotimutsa. Ko uyu mukomana wakamujoinisa sei? Akajoiniswa nagogo. Oh, nagogo. Alright. Saka munenge muri vangani pamunoita izvi nagogo? Triple 3. Iwewe nehanzvadzi yako nagogo. Saka ropa iri ramunonhingirika iri ramunodya kana kunwa kana kudya nyama dzevanhu munotonzwa kuti maguta? Ropa racho nenenge tunoti salt. Zvekuti akasvika pakutaura kuti akaita kuti vanhu vasadziuya akakanganisa nyama inotesta zvakanaka zvisingaiti. Mwana aitotaura masa. Nyama yemunhu ndio inotonaka? Nyama yemunhu inonaka? Kukunda iyeyo? Pavakati hamudyi, ndo pavakati hamudyi mhuka. Alright. Hanzi nasekuru nyama yemunhu inonaka kupfuura yemombe. Nyama yemunhu inonaka salt. Okay. Saka ivo gogo ndo vakati hamudyi nyama yemhuka ine makumbo 4. Saka kumusha manga musingatodya nyama yemhuka yemombe. Kana raisi chairanga singadi kusura naso panodyiwa rakadaro rakaita jena kudaro. Zvoti kumba uko amai acho aitopinda bisi. Gogo atotaura nayo ndivapa? Amai vakabereka amai vemwana. Kumusha kwe alright kwete kwakwewo. Alright. Pana ambuya vakuru kudhara. Saka andi mukuona moyo mune dare hombe. Dare renyu hombe. Pane ramuri kuruvana iri. Simba renyu riri kuwanda pakurovana nemukadzi achisiya dare huru iri. Mirai tauri mataura kwenguva yakareba. Handiti mazviona. Hamuna kurova mukadzi kamwe chete. Handiti sekunzwa kwandaita. Zvakamboitika. Kuti zvakamboitika. Zvinogara zvichitoitika. Sekutaura kwamaita mega imini. Dare renyu moyo rakasimba rinoda kuti musimbe mubatsire mhuri yenyu iyi yamakatobara nemudzimai asiri uyu ane zvakewo. Asi dai maisa simba iroro mukurwisana nedambudziko rine vana iri mungadai muri pane chimwe chikamu. Ati muri kuzvinzwa? Tosaka tati ngatimbomirai nyaya dzana titi dare chairo. Mune chikonzero chamuri kugarira nemukadzi uyu kunyange muchiti ipambi. Ichocho munozochigadzirisa kumusha. Nezviri kuitika pavana venyu ava. Mudzimai anogona kurongedza achienda achiti kwangu hakuna izvozvo. Chimbotanga wapedza zvikwako izvi. Ndozoita sei? Asi ari kuti shingirire kunyange zvakaini nyaya dzakewo nyaya. Saka nyaya yamuri kuisa pamberi ndiye mukadzi ka achikanganwa ipi muchikanganwa iri yevana venyu. Munochwachero yemika iyi. Hani mavanzwisisa? Iyi munochwachero yemi netiwana ito tinokuchira ito. Ndikuona musana uri kuita sei? Musana wakatanga rini? Watanga muswa 2 titaurire kawana hapana yamunoziva chakaitwa nambuya nepamusoro pemusana wapaponya. Paakatouya madhezi acho ndanga ndisati ndakurwara ndakazorwara muna October but makumbo angotanga kupisa ndiri basa changopisa kuti makumbo ndatombobuda musana unonzi mapills akaita 2 months 2 weeks asingarapi asingachiramba kudzokera ndobva azodzokera kubva ipapo
handabva ndasombodzwira basa nemusana wacho ukatongoona kuti batongotibwi nditongodoka ndakangodaro nokuti ndiri murodi mutauni ngamo ndatombopinda bhisi because mumwe mwana wangu anenge aida kutakurwa neni saka zvokuti last weekend but 1 yacho iyo mwana uyu aita akarohwa neskeraton zvakaizomurova mumba akati usiku isina njirohwa akamuka ndofunga azoerera akaswera asina kusununguka akangorara akangoneta zvizhinji anonzotorera mama wake ndo ari tuze kusenawo nekuti moyo amorova imi nhasi tine vana varikutsakakura nyaya kuzoningirika aisironzera tinechinhu njeyo tinechida zvaizongoitikawo nekuda kwekuti pane zvinhu zvinenge hamene zvinhu zvinenge zvangoitikawo nekuda kwekuti pandikasasimba chaipo mudzimai uyu aidhamba nasi ndakazozvona kuti because aitomboda kutondijuna maningi aida kutopeta semukadzi kundijuna maningi aya nekuti anondishora kana pane vanhu zvekuti kasvika pane vanhu vechirombeso ini ndisisiri chinhu bari asi kana tapamba manje ndo paanoita seanondida zvekuti nezvoti taitomboita maconversation ekungotaura kuti akasi zvese izvo unenge uchitaura izvi unenge uchizwana kupi but handizivi kuti chii. Alright, ndauzodzokera kuna sekuru kuti vabate dare revana. Amai, ndambonzwa sekuru vachikubvunzai kuti imba munoida here. Inzwai kuramba munhu haisi mhosva. Akana. Ende haisimba yenyu yekutanga futi. Munogona kuzoti ari pamwe ndanyanyarika ndichingogarawo masi ndinge ndisingadi. But mune matambudziko akasimba muri vaviri anoda zvimwe nyaya dzatiri kunzwa idzi. Ndiri kushamisika mese muri vaviri nedambudziko ramakatarisana naro munowana nguva yekurwa, yekushorana, yekushoropodzana pavanhu. Kureva kuti dambudziko iri rine vana iri muri kuritora kunge dambi mese muri vaviri. Inzwa ndataura ndati matambudziko aminawo baba naamai amakatarisana nawo muri kuatora kunge dambe nekuti kushorana kwamunoita nenguva yamunopedza muchinetsana yakawandisisa pane dambudziko ramakatarisana naro. Ndashamisika unoziva maakutaura nyaya yevana ndozodzokera kumashure ndichinzwa zvamanga muchitaura ndanoona kuti vanhu havasi siriyasa. Handifunge kuti dai pambobatwa nyaya yechifambi nasekuru nemhirishonga yemba menyu pamusaka pedambudziko rirapa. Indaa mberi manje. Andatoa mberi. Ndatoa mberi. Kwandaa mberi. Ndatoa chinyi? Pamberi. Mberi. Iyi nyaya yevana iyi. Ndatoa mberi. Omba rume kana uchinditendera. Ndiri kukumbira kuona mbuya apa. Vari kupi? Vari kukaroi kunzi kwazangarari. Kwazangarari. Kwani? Mchenge. Karoi tunofamba zero. Chinawai tenda nechinui kwana shumba nemagunje Pedyo. panosvikira. Robert. Mabubu. Makasununguka here kuti muende neni panyaya. Tinoenda. Vana kavari kutaura. Vana. Nyaya iyi Amen Robert muri kuiona. Ihombe. Haisi nyaya doko. Ihombe chaiyo. Kuti mwana wacho obatwa chibharo izvo anotomwa mushonga pavari kubva ari grade ane 7 years kusvika zoiswa mandiri achitwa mudzimai nani amene mwama yacho inogara ikoko kwakazangarira abatwa nechi anogara muvillage imo step brother ndiye akamubata chibharo ane makore mangano apa ane 11 apa akatanga kubatwa ne7 anechi akatanga kubatwa ne7 sakuroti pesa paito ndizvo ine naye mwana aikuita se Uyu gogo pangoenda kuchechi. Gogo ngeno chechi udaro. Uyu zvoba zvambisana uchitsvara mumba nokorobha kana wapedza wenda natamba.
ndobva ndatsvaira ndobva ndapedza ndobva ndakoroba ndobva ndapedza ndobva ndati mukombe ndakuenda kuna tambo kwandodziwa kunzi hapana korwedza ndakudotizira vabva vandimhanyisa vabva vandibata vabva vandipinza mumba mavo vandipinza mumba mavo vabva vandibvisa bhurugwa rangu vabva vandikwira pamusoro pangu. Moyo mwana ataura izvi makaita senini takaenda kumapurisa takangomirira mapurisa ukaruya akangoti tichakufonera kutaura kuno akabata vachona mai vachona varikutochinja nyaya munozwa here kuti nyaya iyi iri kutaurwa iuno ivo iri kusvika kwana mwe unorwadza chaivo zvekuti anga akuvata nenyoka mwana munoda here handisi ambuya wenyimi munoda here kuti ndati munonditendera here kuti ndinoona munhu akaita zvinhu ichokwadi tinotenda sekuru toda kuti zvizidzikinurwa nekuti papapesa pakapa varume toita chirangano hatiite chirangano ngatiite chirangano totsvaga zuva rakasununguka iyi nyaya isingafaniri kusiyiwa varoyenga vapfidze muno muzimbabwe totenda chaita kuti muzovawane vachiuya pano pamukova ende mhepo yacho ndiyo yanga ichivatenderedza kubva makuseni ichokwadi azoti iyo iyi yanga ichivatenderedzai kubva makuseni saka nayo mukomana iwo notopinda nambuya kunore wotopinda nambuya kunore mwe muchiita sena nyara usionoenda kunore mwe muchiita sena mbuya wako pakungotsa vanhu ngati panenge pane gura pakati taitiri pakati panenge otanga kudeso vanhu munhu achimuka ande munhu panenge akundogona ane waunesa wanoita sei wanoita sei tinodeso kana vanotari kumutadzirira andika vanotishedza ande tatauye tatatanga wabatsira kudaiswa andika taobva vanhu obva munhu iye andika obva muka andika obva takudona andika obva aisa chisero andika tatanga umusumudza tichimudaiswa andika obvaenda pasaidi pedu tatanga umuona mapisi ndomutsirwa tinoitwa kuti imunomutswa sei nongomutswa tichidadze wamhamutswa wamhatomuka kugara wobva watomuka kugara zvakaita ita tunhu zvamunoita kana muchimutswa tinodeswa tinoti chimuka ani tinongomuka handisine takabata soga andika tinoita kungovata so andika tatangomuka ngodai andika tatatongoenda nemukati me handidho rinenge rinovhurwa noupuka topinda nopinda nomainjisi apa pamwe pasina dho pasina dho ndopavanozinana koiwe musikana mamuka sei tinomuka tichipa itaitoni tinzwe gogo vanotimudza etide vachideso vachishedzera chimukai tomuka gogo tevamhanyira gogo tepinda neapa padho apa pasiri kwekuvhurika pasaidi topinda papo topinda napo teuya tigarisa pachisero chavo teenda totogarisiwa pamwe so togogo toabila toenda kuvhura makuva wabvura makuva nyama motsva motsva nyama inonaka inonaka nyama yemunhu imbishi kati yakabikwa nenge sinobikwa nenge yakaita nenge tori mbishi munozviona sei kuti imbishi nenge sinotombesiwa kana pamoto gogo anotaimira pazvinonzi kwetika rufu vobva vakuenda vobvaona munhu wacho paari kuvhigirwa manheru tozoenda iya handii varume aunoona munhu iyeyo nichifaniko mdzimu mambo anonzaniko
Robert. Hanzani sabhuku imo. Sabhuku kamchenga. Kamuchenga. Vana amai vevana vari. Uyu mwana waiko. Amai uyu nemwana vakasiyana. Ana mai vacho. Saka vana vaichingidzwa vese nana. Uyu ndaigara naye angasimeni. Yakatozoshamisika kuti mai vacho vakutaura kuti mwana uyu akuita sei? Uyu mama vake musikana ndio vakanga vakatora mwana ukamuisa kuna mai vavo. Saka uyu paakauya manjombo akazojoina uyu. Amai vemwana vari kupi? Vanogara kuairport asi vanenge vanoshandira kwaMurero. Anotoenda basa rekwamurero. Ndovaiva adzimai venyu. Ya takangofambidzana kuti zokugara. Aiwa, ndovaiva adzimai venyu here vamakaita navo vana. Wongo. Mune nhamba dzavo dzefoni? Ya vanadzo. Tipeiwo. Miranda kamerero uyu. Muchazopiwa Mira. Makaudza here amai vemwana zvokutaura nemwana? Vakazotsanangurwa nambuya vanova mukadzi wehanzvadzi yacho wateka naye izviti mukadzi wehanzvadzi yacho akatorambwa nemurume nenyaya yekuti wafumurira mai veve. Vaudzwa amai vemwana vakati kwamai? Kwandiri navana kutaura neni vanowanza kutaura namai. Saka chandakangonzwa ndechekuti vakati vari kuda kukumbira mwana. Saka mai vakati zvavada kukumbira mwana vada kuchinja kuti mukomana ari kunzi akarepa murume akanzi akarepa mwana wangu ari kunzi vada kumuchinja oti anzi mwana wazvanzi yavo akaita se akarepa kuti mwana wavo vaida kuira mwana ataura nyaya yake iyi imimisa baba makataura here namai vemwana wenyu mudzimai wenyu kuti chii? mai vacho ivo vachizwa havada kutaura neni vangati vanotaura nani amai. Asi chandakamatana takangoita ndikuenda kupolisi tikanoripota nyaya mwana akaenda kuchipatara akateswa svika zvese zvapera zvikatazinzi musungo wenyaya kana abatwa kufonera. Amai matwins makazviziva sei kuti vada kuchinja nyaya yemunhu akabata chibharo? Makoti anova akambobuda achitaura aya akazondigira magaba aimwiwa nemwana. Makoti akauya akangondifonera akati ndoda kuuya ikoko nyaya yaiti pafoni. Kati alright zveshuwa akabva auya but anga akauya nemagaba anga apiwa nemwana tichinzi uzonoratidza mama wangu najeja kuti ndomaperesa andinomai. Asvika kumba Makoti akaburitsa magaba. Abva aburitsa magaba apa mwana anga aisirwa maperesi e2 anga akangoiswa mutibepa tomapera abva aiswa mukesi zvikanzi ndiye bless yanongomamwa everyday na6 kusvika 2 weeks dzakwana. Zvadaro saka takaona kuti maperesi aya ndiye chirwere. Saka takabva taendawo panext week pane vamwe dhokta aripo takabva takabvunza tikanzi maperesi anomwiwa nevana anenge vari pachirongwa enda zvakafamba sei. Tabva ndavatsanangurira tabva zvanzi apa mwana anga asina kana bhuku haana kana chii. Tabva tachitura discipline ndabva ndakuzotira kumba ndina Makoti pandagara nemwana pasi ndabva ndati Makoti iwe uyu muzukuru wako ngaatsanangure kuti zvoni kwandiri anogona kunditya nekuti ndine mai chimbotaura nemuzukuru. Makoti akatora muzukuru abva ataura naye mwana haana kutaura. Tabva haana kutaura ndabva ndazotora mwana ndabva ndatogara ndina Makoti naye. Tabva ndamubvunza bati mwanangu chii chakaitika hapana here munhu akambokubata kana kuti akambokuvheringa kana kuti akambokushungurudza. Mwana haana mbosoro zvokunyenyeredza. Ndakaisa foni yangu paauto record ndichiti mwana anogona kuzondichinjira ndichitira ndizoudza rutedzi rake. Mwana akangotaura vanonhu vandisvakanzi mama rege ndikuudzei chokwadi ndakabatwa nehanzvadzi yangu namukoma Loti. Ndikati unomuziva here Makoti? Makoti akati zvikanzi zvoni andibata kudaro ndakaudza gogo akati hazvitaura. Ndikati ko mapirisi chakaitika zvikanzi mukoma vanomwa. Saka pandakabatwa gogo vakaenda neni kuchipatara ndichibva ndasvika ndichibva ndabayiwa. Zvadaro mwana ndopaakauya. Ndikati alright hazvina chimhosva vachaenda kupolisi. Tasvika polisi mwana achibva abvunzwa abva atsanangura sensu raakangotaura kumba.
tabva tapiwa zvikanzwika mama mafunga kudini ndikati anachitanga kuda kuti nditarise mwana zveshuwa akabatwa here then tozosimudzira mberi tabva tapiwa tsamba yedu tabva taenda kuchipatara tabva ndaenda ana makoti mwana achibva asvika achibva atarisa abva atorwa ropa mwana abva aonekwa ari negative abva aitwa DNA zvikanzi mwana ari negative mwana haasi zvikanzi mwana ngachisiya mushonga abva atariswa nadokta kunzi mwana akabatwa vabva vanyatsotarisa mwana vabva vati akabatwa asi chakazondishamisa panguva iyoyo handina kuda kuvhura bhuku ndatovakumba no pandikazovhura bhuku ndiri kunyoroona bhuku rakanyonzi zvoni there is no evidence kwenga dokta vakataura kuti mwana akabatwa kumubhuku vakazonyora kuti zvoni there is no evidence one ndichibva ndavavinga vabva yakangotsikwa zvanzi zvoni maybe hameno zvakaitika akapenetretwa semwana akabatwa aine 7 years nekukura kwake zvinoita zvichivhara ndikati alright nini ndopa ndikabva ndanovhoresa doketi noti mwana ainditi mama mukasamira nenyaya dzangu nemi hationani mama ndoda kuti yoti asungiwe ndikati alright mwanangu. After 3 months, mwananga anzi zvenanga anzi ngase mushonga. After 3 months, tabva ndadzokera naye kuchipatara. Ndadzokera naye kuchipatara mwana angubayiwa akawani. Abaonekwa ari positive. Ndobva ndati why? Abva aitwa risk test. Abaonekwa ari positive. Kanzayo nachirema mwananga anoitwa DNA. Abva aitwa DNA mwana zvikanzi ari positive. Doctor ndipo akati mwananga atidzokera pamushonga. Adzokera pamushonga kudaro. Mwana akatombotirwa ari kungotanga kungobuda mhezi kungodidi ndopa ndikazonyatso pandikataura naye ndopakundudza mama mufunge gogo vanouya everyday vachinditora vanoenda neni kumakuva pedzisiro pane uyo mukomana zvikanzi mama nhasi taenda nana 2 asi uyu bileti gogo vataura kuti hatina dzinza naye hamuna dzinza naye hatikwanisi kuenda naye hapana kupera 5 days vakabva vatanga kuenda naye ibileti ndobva ndatanga kumubvunza kuti biya una kuenda mwana airamba kuti handindi aitoramba ende anga asingatotauri mukomana kuti asi musikana aitaura kuti zvoni uri kunyepa watoenda nhasi uchitodhiraivha tikazodona tikazodii kati alright mwana achitaura kuti vana dhudhu vatopiwa malevha mwana ndopakazosvika pakuburitsa puku ine honye menyu nezvanga dzakafa hombe ndomuchikauzva pedzisoro patikabva kwatetetude zvanga zvatowawesi pandakabva kuchipatara iyo pandikabva kwatetetude ndakangotanga kungorwara musoro kuti musoro pandikazosvika kumba hapana kana chandaiziva ndakangovata takati tisati tasvika kumba takaona vanhu 2 vatikatoona taona vanhu vaiva vakangogara pasi vabva vachinja vabva vatotaimbwa hombe dzanga dzakatokura the black usiku vanhu vese havana kutaura ndakataura ndikata maone here zvandaona vanhu vese vachibva vadera tichisvika kumba ndakatanga kukinura dho ndichipinda mumba ndichigara pasofa ndakanyatsonzwa dombo kuti dombo iri ratopfokora nepadhuze neni handina kuona kana neparikapinda naro zvadaro ndichivata mumba ndakangovata zvandisina kana kumbonzwisisa mangwana amakuseni ndopandikazoza zvikanzi zvoni munozviziva here kuti zvoni taenda tese sekumakuva gogo makatopesana nawo mukatopana namasaini vakazochinja vakataimbwa mama tatoenda nemiri mukatodya nyama tikasiyirwa apa ndikatoratidzwa zvadaro mangwana achona ndopandikavana nyoka ndakaratidzwa panzvimbo pachona patinosiyirwa ndorodhe yatinofamba nayo pamharadzano saka ndakatoratidzwa kuti imimi mama ndasara nemi ndakamira uyu mukomana ndokuenda nagogo vachinovhura guva vachibva vatouya nenyama mukatodya tikatodya tese pasina 3 days mwana akavata nenyoka anga akuvata nenyoka akati mama ndatya kuti zvoni ndiuye kuzokumutsai ndaita pungu yese mama ndakavata nenyoka hombe
ichi yakamumonera musoro ichimuita mukadzi ikazoenda mangwana makuseni. Inino pasina 2 days 3 days nyoka yaya ndakabva ndairota yakavata namakoti. Ndairota kudaro ndakamuka side dressere ndakazvimba ndakafushirika. Maziso asingaoni. Ndisingaoni. Makoti ndiani anokuta nezvake? Makoti mama vaushu. Hanzvadzi yavo. Ndiye akazotipo ushinga kuti ari kumusha ikoko. Ndine video yacho paaitorwa naTesokostina achitaura kuti akaona vana vachipinzwa kumazoro vakataura iri munhoroondo yacho achiti akaona mwene wavo vachipinza vana vazukuru vavo ngori paungana 6 vese vazukuru vaipinzwa vese vasina kusimira nenhindreshure vachizoita vachinopfuna chirusero gogo gara pakati voburitsa chihari vopa vana vachimwa mwana ndiakazoti hari yachinenge ine ropa uyezve mwana anokataura mai vake kuti ndakamboita mota ndaita mota gogwanza padaisvino gogo aichingidzira urwa uya ndobva vamutikisa urwa wacho. Makoti uya akuhumwe ari kuno kuepwepo ndofunga vhidhiyo yacho Andara achiti chinoita kuti muminzi vachitaura aitaura kuti zveni patinomwa tii munhu wacho ari parutaura siyataura Makoti paya akationa tichipinda muzvikatagogo zvaunenge waona ndazvigurire pano ukangozvitaura chete kumwe kwese uchafa fira mahara uye makoti rebva anyarara tati kana takuda kumwa tii gogwa ine uyu tii yacho inenge iri red yaiswa ropa nagogo tati kana vanhu vakuya kuba kwedu tichimwa tii gogo bva titorerama tii yedu tese tiri pa6 vabva vaviga useri kwemabhaketi tobva ndatangodya raisi rega svika vanhu vauye vasvika tisina tisi tii yedu yavigwa useri kwemabhaketi tadye kana vaenda tozobudisa tii yedu tomwa munhu mupenyera kudao koye urwaye chiri mota mota rangu ranga riri apa uyu gogo achona kanyuchi andiri vaindisvina gogo vanogara navo vachiichingiridzo dai so wabva vandimwisa nobva ndati apa ranga rine waiti neropa vabva vandimwisa amenovaiti ndizvo zvinoporesa chii mudumbu here vachindimwisa nobva yapera kana musina kurwa memakuya uyu unenzi chi ropaka avo makuya ropa bva vandimwisa tichingodara pese pavanondisvina chete chakandishamisa ndekuti pakatanga kutaura mwana wenyaya achangotanga kuya matiri pasina 3 days takafonera kuti gogo wake wakafonera mai wezvikanzi zvese zvamuri kuronga zvese ndiri kuzviziva da kuona kuti munosvikapo kuchikomana taura itinzwa pane zvimwe here zvasara ndakati ndarota gogo ande wangu wakapfeka zvawaiti ande obva nditi taenda kwana ano ande ndichirota ande tichienda kudaro tatiri kukanga kunenge kune mvuroko ande pane pekukurosera apo patinoenda napo senge tichienda kumakuva ande tavaona vari pamberi pedu andiya inini inini nasisi andiya ini ndandabereka dhudhu sisi wangu akabereka maiti andiya vari ukuku wobvati mangotaura chete kuna mama wenyu kana kuti muna dhedhi venyu ndikukuurayai wangu wakabata banga andiya achiti hanzi mangotaura chete una dhedhi venyu kana una mama wenyu ndikukuurayai andiya obva adhisapiya tatangoona pasita munhu andiya tatafamba andiya tafamba davo andiya
tampa makuva pane kagodhi kanodaiso kanodzika so hanika tapapo hani tataona vapamberi pedu hani vakatanga vati ekutanga vakanditi yanzi munofunza kuti makangwara mufunza kuti ndimune masimba kupfuura angu stereke obva enda handika mtu atatanga kufamba pamakuva handika pane karodhi kanodaiswa handika obva mpfuura vari apapa handika pamberi pedu futi handika obva nini nasista tiri pasaidi sisi wangu ari kusaidi handiti tinoenda soga pane tara inoenda nemota kudai so handika tichienda so handika tichienda kudaro so tasina kutumiwa handika tatichienda tatichingoenda kwatisingazivi handika nana tichienda kudaro obvata vaona vari pamberi pedu tari isi obva vatiza neuku handika obva vawanda handika vari kuguku obva sisi obva wanguuya obva uya pakati indandauya pakati ofuti handika vawanda futi vaita mulaini kudai so vatenderera kudai so handika vatenderera kudaro ungangopfeka zvangofanana zvewaiti pane zvewaiti kudaro obva vane zvewaiti kudaro vese vangone mapanga vane mapanga amena kuti mapanga vangova mawanei pane obva tanga kuchinja maziso handika kuita yelo handika vese obva tanga kuchinja maziso handika ngandapepuka ndi chinondishamisa ndechikuti watangapedza sanangwa ngapedza chinondishamisa ndechikuti vana vacho vanomboti masikati pawakaenda kumusha kwedu kugwera mai vacho vanoti mwana akatanga kuti gogo wauya masikati pamwe pacho vakamboya masikati kumba uku vakabata pamapatya atinawo pane kamupatya aimiri mudikiri angati dzipasika uyu ndakazoona pagirasi ndokupumhanya ndokutora mwana ndokutaka kumhanya achihwanda namai vake achiti gogo ava vada kubonga dzipachi mwana vachitononga vada kuuraya mwana kuchikoro kunoenda vana kuri kuita sei kuchikoro takadaidzwa mwana aiti pavainyora matesti ndopavairohwa vachiti mwana akatoachidza maiti andatadza kunyora ndada kunyora zvimaem ndichirohwa nagogo uyo aiti ndada kudya ndairohwa mazino otanga kurwadza achibuda ropa kuchikoro takangoshedzwa nematicha vake mwana achimanifesta achingotaura zvese zvaiitika vachienda kumakuva zvimwe chete zvavanga achitsanangura akangotaura kubva mastatiro azvaita kubva pamavamba vachiri kumusha kusvika asvike parizvo hazvisi kukanganisa vainaye here kuenda kuchikoro kuchikoro vakatomboita kameeting vabereki vega vega kana vangopinda muofisi kuti takutotya vana vedu vanogona kutombojoiniswa uyezve mwana anga kuti paanongondiudza pese aimuka akarohwa kurohwa nechitrobi ungochiudza mama wako kuti anezvivanga zvekuti akarohwa pacho zvetirodziti mwana angachirohwa zvechokwadi amasanazvo amene zvichiri kuonekera mazvamunogura asina maturo mazvona mari ati mazvona amunogura asina maturo mai akashinga mhepo zinye dzangovatora dzimwe mhepo musadzinyeperi dzinenge dzitori zvadzo zvamukutobvira zvina basa dzakatogara zvadzo zvinabasa zvamukutobvira zvina basa mhepo idzi tinodzinyeperawo unogona kuuraiwa morwa mupedza mamagumbeze mese uchisiya nyaya nemusoro iyi saka zvinoita here vamoyo naShumba kuti kubva nhasi nemazuva ari kuteera nemasvondo ari kuteera mumbobatana mumbosiya nyaya dzechihure mise muri vaviri mumbosiya nyaya dzekupopotedzana moona kuti vana venyu vabatsirwa pachivanhu ichokwadi muzotanga ini kuhura ichokwadi nezuro chaichaio
taitotaura zvekutaura kuti mwana akamwa tichionesana izvo zvotakabudisa anza imwe chete handiti zvekuti inino ndainzwa kuti kunesana kwanoita nemudzimai nunzi vakatomborota dziri hope avo mai avo vakatanga isati ndarwara vakandorotera hope ndichirwara ndobva tanzi taenda kuita setinobatsirwa pakwai munhu wechidzimai akati kurwara kukuita murume wako kwese nekushaya kwamuri kuita apfumanyi zvichiita sezvokukuomera murume wako kurwara kwari kuita ane chivanhu chiri paari asi kana akagadzirwa zvinhu zvinopera ivo pedza vairota papedza ipapo vakazorota vachivarota chimukadzi chipfupiso chaivadzipa vakatosvika mungwa ipapo pachinyanzadzipwa chizvikuita ini murume wangu. Alright, toda kuti zvamakanzwa zvamakaroterwa hongu ndizvozvo iye zvinezvi tosiya dare iri kuna sekuru Shumba vofamba nekukubatsirai pamwe nemhuri yenyu asi sekutaura kwandakaita matare anoda baba namai vakachena makoti Shumba uri kunzwa matare aya nemishonga iyi inoda baba namai vakachena ndinongashona ndiri kutaura munenzwisisa hatidi kugara varume vese vari munomu tichipedzerana nguva mangwana muzomuka muchiita zvimwe zvinhu nekuti mese muchitoona takadaisoka takagarira imimi kuti dare rienderere mberi ndimi kuti dare risaendere mberi ndimi saka takutokumbira tsitsi nerudo kubva kwamuri kuti mubatsirike nesuwo tiri kunoti nenhamo dzedu tanomukunzwa asi nhamo dzinosiyana asi yenyu nhamo tichiisa pachikero iri kurema kukunda dzedu saka muri kuona tagara kudai so kuti miite se batsirike tatembenge taada kuenda handiti mazvano saka ndiri kukumbirawo mishonga haidi kupopotedza nei mishonga haidi kupinda mubamita handiti ndatendawo ndinoimba kuti vari kuzvinzwa inini ndiri kuzvinzwawo ndinoimba kuti tichaputisa chinhu chimwe chete ndatenda uyezve tigogadzira kuti imba yedu imiro zvakadii zvakanaka. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.